Miri mwanangu ndakushedza ndini baba wako panapa. Ngwa yako kuenda kumurume yakwana. Kuba ndichiri mudiki nanisanda da kurorwa. Chinzwa ndo mhepo dzedza nanchitaura dzedzi dzatanga. Dzasumuka mwana yane mhepo. Tine mukomana. Bagumbo, inini magumbo, andini matakanyaya kafana yawa nuzinzo. Muudze mwana wenyu tasiyane ni mwana wangu nguzinzo. Ini muudze mwana wenyu aite hunhu futa asiyane ne vakomana. Ukandiona ndatsika pano pagumbo rangu kana kuti zvada kukudza ndizvo kuti mwana wako akarambani nharo ni mwana wangu inini uchamuchema. Kana huri huroi hunototengwa. Saka muchavika kwa Sora kune chakaitwa nanzvadzi yangu anambozuta chasvika pakudara ino kuti it's because of me. You know what? What's that? I was thinking maybe if we quit here. So what are we now? Do you want to sorry one? I don't know. You want to it's okay, Tapiwa. Chienda one. Chienda now, man. Go. Chienda. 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 Bye.